Basira semhuri yeZimbabwe lingave lichiona njani imhuri yeZimbabwe. Good evening Zimbabwe. Tinoda kutenda wese wari kubatirana nebasa rerevolution, asi inyaya dzinosiwisa kuti the regime is going wild each and every day. Taswera tese tichiona kushungurudzwa kuri kuitwa wasungwa wachinyimwa bail, macomrades 10 mawar veterans, wana baba mudiwa, wana madzibaba weshanduko and other comrades dzakavharirwa under the banner of this revolution. Taona maphotos anga achitenderera anosuwisa, anoratidza maroyerwo akaitwa madzibaba weshanduko nezvigananda izvi. Hakuna mapurisa anorova vanhu to that extent. Ndosaka takakuudzai kuti zvigananda they are becoming wild. Zvima private organization izvi zvakaita sana Matrix izvi ndizvo zvine vanhu vanobata vanhu worova wozoita handover kupolisi. Saka musafungidzire kuti vari kupiwa malicense ekuoperata whatever zvavanenge vachiita for the good cause of the country. They are handlers, they have their bosses vanenge vachivatuma basa irori. Izvozvo tinoti pasi nazvo, asi tinoti varume chikuru kufema. Isuwo tiri pano ticharamba tichikutsigirai kusvikira Zimbabwe yamuri kusafira yauya mumaoko eruzhinji. Dhimoni kana raakuenda rine hasha, ndo zviri kuitwa naMnangagwa izvi. Then tine nyaya ye-abuse of the constitution. Tiri kuti wese wari kupusha the 23rd agenda wachienda pamberi, they must take full responsibility of whatever the outcome. Kana the outcome iri good, it's good for them. But they must also consider the consequences dzemiedzo yavari kuita idzo. Because tinoziva kuti vari kuzviita because they are looking on their side how they are going to benefit on the 23rd agenda and the amendment of the constitution. Asi vari kutarisa here matambudziko akatarisana the idea of amending the constitution and extend Mnangagwa's regime? I don't know. Asi isarudzo yavo. They need to be reminded that the responsibility of this proposal is fully in their hands, not on the people of Zimbabwe. Politics is not always led by the best. It's about giving each other chances. So sometimes vamwe vanoramba kupinda mupolitics ndo vanodzorera nyika kumashure. Varungu vanoti if you don't want to participate in politics, you can end up being led by inferior people to you. Then now yekuti it's about giving each other chances. When the chance is there and the good cadres, those who can do better, are not there, the gaps in the positions dzinongofiliwa, dzinongopinda vana Tungwarara, dzinongopinda vana Garwe and so forth. Ndo zvinoita pagame repolitics. Saka vana wedu vatakaendesa kuzvikoro, please pindai murevolution, mubatirane nevamwe kuti zvinhu zviende kumberi. Vamwe vanenge vachikutungamirirai mupolitics ishungu yekuti dai nyika yaenda kumberi one way or the other. The duty of the mass is to support them, tobatirana toenda kumberi. Then we have generational saboteurs vakaita semuimbi aswera achitaurwa zuva rese anonzi Enzo Aishau.
vakomana vechidikawa they fail to understand kuti vanhu vanotambura mumalocations vasina kumabasa kwavanoenda, those are not lazy people. Nyika haina mikana. Zimbabwe got few opportunities. Washoma vanenge vawana mukana, don't take it as an advantage and treat others as failures. Vamunoona mayouth achitenderera mumastreets aya, they are not failing life, they are not failures, they are being failed by the government. So imi vashoma kana mawana mikana, hatisi kuti mikana hamuna, asi takaungana pano parevolution nenhau yekuti mikana mishoma. That's why we decide to fight. Wanatemba Gorimbo wamunotuka hao, waitombofambawo nezanu iyoyo wachitosiendawo kumaofisi kwana Mnangagwa, asi wafamba mumarokesheni wasvika pachimwe chikamu, they realized kuti something is wrong with the system yatinayo munyika. There is no future, let's join the mass. Saka those are not people ideas zekuti you can shoot down and you think kuti vanopenga. Havapengi vanhu ivavo. So zvinorwadza kuita the only rich person surrounded by a poor society. Saka tinoti waEnzo Aisha Miswai, all Zimbabweans who are gathered under the revolution banner, they are here for a purpose. Havatamburi, hatitamburi kuzosvika pakutambura kwamunofungidzira. Asi tinoona kuti nyika yedu haina future. We are moving very fast, going nowhere. So something must be done. Asi kune wese avo vari kutsigira revolution, tinoti pamberi nemi, muve neusiku hwakanaka. Tinotenda.